dai akaona bhiro inonyora angadai akauya. Saka akabva ashaya bhiro abva angoti ndipei tone isu runyora yacho. Chetoa chabva mupa isu runyora yacho. Ndikatora kuti exhibit maone kuti amamushonga ndeipi yacho. Panzi cheso exhibit achasukudinwa atusikuiwana. Right, andamubvunza akabvunza mubvunzo miiri. Ndikati akazvimba dumbu here? Panzi haana. Bora panga akarara pacho akabvituka here? Haana. Saka raiti charatidza kuti mimi chamaona kuti amwa mushonga ndezvipi. Maona zvikanzadi kuti chandaona kuti amwa mushonga hapana chatiri kudini chatiri kuona. Ndikataura kuti mapurisa zvaauya atiwo kudii. Zvikanzi mapurisa atiwo hapana chatiri kudini chatiri kuona kuti teso kuti munhu amwa mushonga kuti amwa adya chi hapana chatiri kudini chatiri kuona. Ndikati okay. Saka imimi zvamuri kutaura kuti amwa mushonga. Imimi mazobudisa soko rekuti amwa mushonga sei musina kuona exhibit yatamwechi amwa mushonga. Ngoti mushonga tinokuziva. Mushonga time yatapo masvika pana payai munhu anenge atodi atochinja andiri mazvona. Saka why muti amwa mushonga. Inini manje zvokuda kutaura nani nyaya iyi yakakura kwazvo. Zvairi nyaya yakakura because tikada kuzvicheredza iwe ndouraya chi mukadzi watonyepera kuorara kubva wazuka kuorara chi kuuraya mukadzi iwo. Ngekuti haungati wewe waenda kuorara uko mukadzi wako bva auya uko akauya zvakanaka uko ndakunoti okay ndicho danetsana uko ona maiwe danetsana nemudzimai saka hambe todini toenzanisane kuti makuseni ndamubvunza ndikati imimi nhasi mukona mukuda tikada kutsvaga nyaya iyi kai sanyarango zvifambire zvinhu zvenyu zviri panapa pawakadzi wangani 3 wachifa fambire nyaya ipi nyaya iyi ichazokukonzeresai kuti mumusha menyu muchazoita ngozi nemadzimai api aya senge uyu atorera nhasi uyu pato nenyaya atorera nhasi uyu aya pato nenyaya ndokuti wana mhai imimi kada kutaura chokwadi mugara makatoziva imimi mutori nenyaya kune mufi. Kana uri mutsva paplatform ino baya zvako kabhero ako kuti usubscribe urege kuzojambwa nedzimwe nyaya itsva adzinenge dzatisvikira nedzinenge dzauya pakati pedu. Okay, ndinokwasai muri yeZimbabwe ndiri kuonde Valley paNyarango. Mama makadii? Makadiko. Ndinotenda kuti muri kuchengetwa naIshe. Chii chatisvitsa pano nhasi? Kufa kweMurora. Alright. Murora wenyu aive munhu akaita sei? Chimiro chake. Chimiro chake. Ngari murefu mutsvuku mutete yake pakati napakati. Alright. Aiva munhu anofara here? Anofarira zvekurima here? Aiva munhu akaita sei chaizvo? Aiva munhu aifara. Alright. Nekufarira basa rake ngorendawo zvetingondoitawo namhai kumwendawo magadheni tichirima tingodii. Okay. Konde kuno ndinoziva kuti kunozikanwa nenyaya yemabhanana. Aitowo nemunda wake waanenge achirima rimawo. Ane munda wake tiri kungoona uri padhuku pake. Alright. Aiva nevana vangani? Aiva ne2. Alright. Okay. Sezvo mazoti Murora akazoya mumusha agore ripi? Noti hatoziva kuti Murora anenge asingazvarirwi mumusha akazoya mumusha gore ripi? Gore ndo ndakusha. Maukangana? Ndakurikangana. Alright. Asi pamakazotanga kuzounzwa kuti tane Murora wedu ndirini? Pane makore mangani ari pamusha? Sunungukai munhu 7 years. Ane 7 years. Alright. Saka anga vati kare. Rineri ndo rechi7 2025. Rino ndo rechi7. Okay. Saka vanga vati kare. Mungandidescribirawo here kana kuti kunditsanangurira kuti on a typical day kana kuti musi roti ndikasvika panapa ndisingazivi ndaisvika achiitei pamusha pake? Because nhasi ndiri kuona uku kune oven. Ndaisvika achiita sei? Maisvika ari mumunda make mumabhanana pamwe aringotsvagoni dzake aisa pamba pake. Alright. Okay. Alright. Hey, regai tichisvika pane nyaya. Chii chakaitika kuti wazoshaya Murora wedu? Ngoti zvekuma77 ndaswera hangu ndisipo. Okay. Ndasvika ndabika zira ndaku pakati pekuya ndakabva ndaona mwana abva asvika ari kuchema. Ndati mwana uri kuchemei? Mwana akambotora nguva ari kuchema asati andidaira. Haazodaira papamberi. Ndikazi mama wangu nadhedhi wangu vari kutukana. Asi chazoita manje baba wabva wabudisa foni yavo watanga kuda kutambisa magemu.
mama abva vasimuka bva vatora foni yababa. Baba izvo atorehwa foni akabva abuda bva aenda. Handisiuziva kuti abva aenda nepi. Alright. Pandapedzisa zano ndandiruya mumaoko. Kata nguva yakadari mwana unodzika kunoku kubva uko neusiku. Chiregai ndidini ndipfeke bhutsu ndidini ndikwire kuenda unoti chii chiri kuitika. Ndapedza kupfeka bhutsu ndauda kubuda padhoo patangosangana padhoo pachipa. Abangoti mai neva zvandiri mutaura ngezvekuti mwana yanyu atiza. Asi anga asunga tsanga dzangaenda nadzo kuEastern Highlands. Saka inini ndine ndaachikomba kunoku. Uyo ndiye amukadzi. Ndikati iya zvaandotanga ndizvezvezvi here handii mambotora nyaya yekuti mudaenda zvidhina here. Ndikazi hai izvozvo handisomboziva kuti aenda ngipi. Mwana uyo munachengeta mwana wangu ndamupa sadza iye hai ninanawo yaba rangu ndo ndatoguta irore. Ndati iyo handisiri mwana nenzira yakadai iba. Vauya kusiya usiku nekuti wakuenda. Vamboti ndaenda kumba kwedu. Ndikati aiwa kumba hauendi. Unozoenda mangwani tibvira kunyatsotaurana kwakadini kwakachena. Apa atoti maitsoka munhu handisombozvizwa. Ine ndaakudini ndaakuenda. Apa atobuda. Apa aitonga akuenda kwamaikuru. Ana uzosvika mupinda mukicheni mamaikuru. Apa angodzoka. Maitsoka ndatomutaura masoko ndiye titosisira ndipei bhiro. Sisira vati bhiro yangu inini yandinayo haina inonyora yakatova naSolomon. Iyi handina haina ingiba. Saka ndipei kuno kutiona. Bva andopiwa chibhiro chiyachi. Vatofamba ina ndatanga mutera ndikati tsoka dzoka kuno kutsoka. Akati maine handisi kutodzoka ba. Ine vandamboti teere. Vandatoona munhu asumbochinja vandadini vandadzoka. Apa ndandotozwa wangu chando vandadzoka mo. Vandadzoka mbo vandati kuti ndigare zviti bagane kuenda kotaurawa chi wamwe kuti ndio nyaya ndazwani iri kutaura nemurora. Maikuru aibva ati andotovhara redhiyo apa ndizwa kuti maibhi uri popota naye. Ndio maonere ndaka. Alright. Aimbogara achimbopopota here kumwe mazuva kana kuti zvazvo. Vanhu vaisombopota vainesana iyo vakambonetsana. Zvipedza hauaisamboona kuti haubva onetsana kwachoko. Kuitoona wapamwezve. Wakambonetsana uionazve wapamwezve. Saka sezvinoita tese. Saka ipo papa pamwe takabva tangowarairwa kuti ndezvemazuva ese. Hatina kuzogona kuti rega titerekana nekudzokera kwandakaita ndakanoti Muramatino ndezvo zvake zvemazuva ese. Ndabva tangodzoka tangoenda kora. Sena acho aya ndo akabva achizoti mukurira ibva afuma kuya kumba kwake. Abva ati dzadza kumanguva pakasvika. Anga chimakuseni. Wanga chimakuseni chai. Alright. Ndobva takwira. Yaibva ati ndasvika ndiibata nditi Matino. Vana Matino hapashina. Ndo pakabva adzokera isini. Bva tidaidza kutosvika toona une shuwa here kuti ndakuenda ndo maendera achira. Ndakabvira nasaura kuti mhaiyo ndiri kuti zvakati. Kuda kuti tazoya tikati saka chii chaitika kuti azosvike pakudai. Takachitsvaga tikachishayi. Kumashure kwaimborakidza here kunge munhu anosvika pakuzotsamwa zvokuti anozosvika pakurasikirwa neupenyu nokuti pane pamwe paakasombozviita tibva tamukanzera aibva ndazvizwa mai handichadini handichadzokereriba. Saka apapo waimbovhiringara murume wachairi yaizotaura kuti ndanamubata ane mapirisi emakonzo angada uyu. Saka ndabva ndadini ndaatora. Saka isusu hatina kubva ipapo anombozviratidza boti ndo zvakadini zvaamboita nemurume anozviratidza. Takatasarasa paanga ari pachipambere pacho hatina chotakaona. Alright. Toziva kuti munhu anenge aita kurasikirwa neupenyu nenzira anogona kunyora tsamba. Dai akaona bhiro inonyora angadai akauya. Saka akabva ashaya bhiro vangoti ndipei tone isu runyora yacho. Tete wacho vamupa isu runyora yacho. Saka pavaiona muchimupa bhiro maiti kungovhundutsira kumazuva ese. Ndaindoti kundodini ngezvemazuva ese. Alright. Ndaintroduce kuti ndimi sekuru kana kuti ndimi toti hanzvadzi. Ihanzvadzi yenyu. Alright. Kambonditaura kuti hanzvadzi yenyu sezvememe vandambobvunza vatadza kusanangura nokuti vati azoya pana pa7 years ago. Ati mimi makakura naye kana kuti maimuziva kubva achiri mudiki. Aive munhu akaita sei achikura? Achikura mwana uyu munhu anga ari right. Alright. Munhu aifara. Munhu akasina problem.
Yekutoti kana pakasvika pane vanhu aitofara chimwe zvekutoti ameno antimazvona sanitasi kuti ndipo pakazotoroorwa kunoku gore racho inini andisingagariro ndinogara Mozambique. Saka zvanogara Mozambique inini saka kuya kwandakazoditi ndakazozwa kuti adini aroma anenge papano andazopota samagore gore racho rakazorwa kuti gore pesi obviously ndokutarisira kuti pane 7 years arwa papi panapa. Saka kubva ipapapo kuti ndone mwana uyanga ne problem andisina asina maitomboya muchiwaonawo muchisvika pamusha pano kana kutota ndakambouya inini kana kechitu kuuya papi esi ndikuuya nerufu ndakamboya akamboshagirwa nemwana ndashagirwa nemwana vandauya iye zvizi ndio pazoshaika iye ndo vandauya chingani kakechitu kana sezvo mamati ndimi mai vanzadzi pane maproblems aimbosangana nawo here achikuudzai kuti hanzvadzi ambosangana maproblem aimbotaura achitsanangura iye aiti mukoma ini kusangana neproblem yekuti handisi kupinda nemurume handisi kupinda nemurume problem ndeyei ukanzi murume ane mukadzi ari kupi ari uku saka kaya kuno katinyasi kudini ba kuwirirana ndikati aiwa inini zvakawanda zvekuta zvangachitaura vareva papaya kutaura kwake inini ndatozotaura kuti ndamutsiura ndikati uri kuona iwewe mwana zvese zvakuta ndazvizwa esi chiita kuti ukaona zvanetsa buda papi ipapo uye kupi uye kumba esi nyaya semunhu aida imba yani imba yake akaona ndiende futi kumba ndinoona zvinondiremera ndikati okay sinyaya kuti wadaro iwe chigara pasi chigara mutaurirani mutsanangurirana zvakadini mowirirana mogara zvakadini zvakanaka sina problem zvakanzi okay ndipo pakazomboitika rufu kwedu uku futi paitika rufu ndipo pakazoya futi kupi kumba uku aibva atsanangura maibva atsanangurira nyaya ndipo ndamuti aiwa kuona iwewe ndinozwa pane nhau wari kutaura kutsanangura kanzi mukoma inini aiwa handishaiti ada kutanzira kunchamwachi mai akati panichamwa mushonga ndikati iwewe ukamwa mushonga hauna zvaunenge wagadzira hauna zvaunenge wabura futi handitika saka dambudziko uri kuzvipa kunani kuna pauri hama iyi ni vana vako unosiyira dambudziko chi mahara zvanzi alright kuma ndadini ndazvizwa handichaiti ndikati okay alright ndo vatagara iye izuro parimwe izuro ndipo ndiri kufonera makuseni zvanzi zviripi chetako kunuku adi afa chii chaitika kwanzi amwa mushonga sei okay ndovandati okay ndazvizwa andobva ndazwa vakomana vautotanga kutifonera vakawanda mati ikoko ndikati okay ndiri kuuya right ndasvika kunoku ndobva ndauya ndosvikapo ndosvika panapa ndobvunza mamiye zvambofamba sei kwanzi ashuwa oti kwanzi amwa mushonga ndikatora kuti exhibit maone kuti amwa mushonga ndeipi yacho kwanzi tichesoti exhibit achasi kudini hatisi kuiwana right ndakabvunza mibvunzo miiri ndikati akazvimba dumbu here kwanzi haana kurai panga akarira pacho akabvituka here haana saka raiti charatidza kuti mimi chamaona kuti amwa mushonga ndezvipi maona zvikanzi adi kuti chandaona kuti amwa mushonga hapana chatiri kudini chatiri kuona ndikatoona kuti mapurisa zvaauya atiwo kudii zvikanzi mapurisa atiwo hapana chatiri kudini chatiri kuona kuti tesoti munhu amwa mushonga kuti amwa adya chi hapa chatiri kudini chatiri kuona ndikati okay saka imimi zvamuri kutaura kuti amwa mushonga imimi mazobudisa soko rekuti amwa mushonga sei musina kuona exhibit yatamwechi amwa mushonga ngokuti mushonga tinokuziva mushonga time yatapo masvika panapa iyai munhu anenge atodi atochinja handiti mazvona saka wai muti amwa mushonga ndikati zvikanzi shuwa ndipo nyaya iripo kuti amwa mushonga okay saka kubva ipo ndomaonere ndiri rakazobvira kubvunza akazobvunzawo kuti reti kuti imimi problem kuti azobvire kuti azomwe mushonga chikonzero ndechei zvikanzi wanetsana nemurume manetsanana wakaita nemurume ndekuti wakavhiringana panapa murume vanguzobva panapa vadzika kupi kuna bereki wacho adzika kuna mai wacho asvika ikoko kuya vapiwa pekurara kupi ikoko apiwa pekurara varara kupi ikokoko uyu ndipakazodzika pana vadzika mwana vadzika iye vazodzikawo vatira kuti pai mwana wangu mai ndichengete mwana wangu upi mwana wangu uyu
inini ndakuenda andiri mazvana ndikataura iti imimi mbuya pamakasvikirwa nemwana handiti nemurora wenyu aiti kwazi ndakuenda makatora danho ripi kubva papi kubva ipapo zvikanzi ndakataura wamwe wangu ndikati wamwe wangu wachizoti mukororo ari mupi ari mumba umu wadii kutora mukororo wawo kuti ndezvana chi mukadzi wako ari kuita no chimboti ngatibukire kutoona tonzwise kuti zviro zvakadini zvamira sei imi hamaramba makanyarara muri kuona pakadini pakashata ere ipapo muri kuona zvikanzi yacho ipapo shuwa padini padesveka ndikati nyarangu inini manje zvokuda kuti vatane handini nyaya iyi yakakura kwazvo zvairi nyaya yakakura because tikada kuzvicheredza iwe ndiwauraya chi mukadzi watonyepera kuorara kubva wazuka kuorara chi kuuraya mukadzi iwo ngekuti haungati wewe waenda kuorara uko mukadzi wako bva auya uko akauya zvakanaka ndakunoti acho ndanetsanawo ona maiwe ndanetsana nemudzimai saka hambe todini toenzanisane kuti mukadzi wangu adi adzore chi mwoyo wake andii ndizvo saka se musina kudini musina kudaro paipo tipazvazonoti anoshuwa zvatasvika saka maonere angu inini ndoapi ndo iyayo ndichangoda kukuvhunza indoziva kuti hazvinenemi asi zvakatikoshera isusu uyu nekuti ihanzvadzi yenyu mataura mukati makasvika mukabvunza kuti mushonga wacho uripi nekuti manga maida yakaita exhibit kana kuti umbo hapana here mumwe wamakabvunza kana vakatanga kusvika panzvimbo kuti pane chamakaona varipo vamakatomboubvunzawo takatobvunzawo pane munhu ndakasiyirawo kuno kwini ndikati mimi ndimi mukoma handitika muzondionerawo mwana uyu any mistake inenge ichiitika ndi munodi munoonekwa kana kuti iye anobva achienda ikoko imimi kana kuti anouya kutaura no baba ndiri kusangana neproblem yakati nda aripo munhu akatanga kusvikawo achisvikawo mumba macho imomo asati adini mapurisa aripo waibva wapinda semapurisa mumba imomo saka izi things tendimi mune mukasha wenyu hamusi kutogutsikana kakuti hanzvadzi yenyu yakazvura inini pandiri point yandinayo nhasi handisi kugutsikana handisi kugutsikana kuti akamwa mushonga nekuti mushonga wacho hamuna mushonga handitika hapana exhibit yekuti munhu amwa chi ngokuti munhu amwa mushonga dumbu rinozvimba nyoka idzi dzinodii dzinopopota idzi ende dumbu harinetsi kusvipa pane kastruggle andika mubhedha anga akara pamubhedha haana kudonha pamubhedha hatimuzwisana mabhurangeti zvanga ari ndo zvipi ndizvo izvozvo esi ndiri kunetsa kwazviri kuita kuti tizive kuti chinyi mukadzi mwana uyu akamwa mushonga ere ngekuti munhu amwa mushonga anobhubha zvakafanira munhu katsurwa imimi handiti esi munomboti kwakwana handitika mumbomirawo pasaidi handiti saka ko izvi kuti munhu amwa mushonga nenyama dzese dzinorukutika aibana udembomwemuye musiro kutsikika nekubana zviro handitika saka ipapo inini chokwadi pakugutsikana iyoyo handina kugutsikana zvisinei isusu takazotaura mukwasha ndikataura kuti isusu nyaya iyi handitika zvakaitika hongu isi maonero ndiri kuita handitika tinogona kuti aende kuongororwa handiti aenda kuongororwa hapana profit yatinge tichadini tawanazve futi munhu takutambudza chini nyama handiti zvinyani kuti totidi tichengete ndio maonero ndiri kudini ndo ndigona kuenda kana kunyanga Harare kuonekwa kuvhenekwa nditika esi ndikona ya wastage andiri mazvona saka zvina kuti tichengete muhanzvadzi yangu kuti pane zvaakaitwa wachasangana nini nazvo chete asi zvaisabatsira here kuti imimi muwane yatinoti muchirungu closure kana kuti mugutsikane pakaitika izvozvozvo postmortem postmortem tinoida yakanaka esi tikona kunga isusu manjika tinongokona nga zvino zvigona kuti direct time because mukanisa kucheredzaka iyo zvisoso mwana ndiri mukona iyo zvinguva yatirini handitika yanguva yemabasa nguva yekuti saka toti kudzoka futi vai mashure handiri mazvona ndokuti togona kuenda togona kugara tiri panapa zvimwe panonzara zvimwe chikafu hapana handi mwana unoko wakaudini wakaungana zvimwe agona ita 2 weeks handiti ariko wanotanga kugara papi pano saka toona nga zvinenge zviri simbo kuti munhu adini achengetwe zvidini zvidarike ndio maonero ndiri kuita ini
Saka wedzinza renyu vamwe wakazvitora sei situation? Wedzinza wakatoti isusu hapana zvinokwanisa kuita ba. Handitika. Zvatisina pasina tinokwanisa kuita toda kuzvidini. Azvisarudzira nzira ipi? Yake. Mumwe nomumwe tikada kurora mumwe nomumwe ane nzira yake. Handima zvona. Nzira yekufa munhu akaberekwa nemukadzi ane nzira yake imwe nemwe yekudi yakasiyana yekudini? Yekufa. Saka kwanzi Mwari akati kuningire kweni kusiku pane nguva yekuzvarwa, pane nguva yekudini? Yekudzurwa handitika. Saka ndizvozvo. Saka hatingozvipira kunani? Kuna Jehovha Mwari. Kuti Mwari ane kuronga kwake, Mwari ane kudini? Ane kuita kwake. Dzenyu yanga yarohwa pana pakaka kechikani. Ngechi 2. Anga akambororwa kumwe. Anga akambororwa kumwe. Alright. Kupanapa anga arorwa pechingani. Yepanapa. Number 3. Vamwe vacho vakaenda kumadzimai vakaenda kudzimba kwavo. Uyu wakafa, uyu akafa. Uyu akafa. Uyu afawo nhasi. Tavechi. Saka hanzvadzi dzenyu yechingani. Yechi 3 kufa. Saka hazvinawo here zvinhu pamaionawo zvikanhoroda, hazvina kana kumboda kujekeseraiwo kuona kuti pane something? Inini ndazobvunza pakuseni. Ndatomubvunza yeye nyara ngomba umo. Ndikati mukoma, ndira kukutsanangurira mukwasha. Inini semaone ndiri kuita nhau heri panapa. Handitika. Makuseni ndamubvunza. Ndikati imimi nhasi mukuna muda tikada kutsvaga nyaya yake. Sanyarango zvifambire zvinhu zvenyu zviri panapa. Pawakadzwa ngani? 3. Wachifa. Fambire nyaya ipi? Nyaya iyi. Nyaya iyi ichazokukonzeresa kuti mumusha menyu muchazoita ngozi. Nemadzimai api? Aya. Senge uyu atorora nhasi uyu pato nenyaya. Atorora nhasi uyu. Aya pato nenyaya. Ndokuti wana mhai imimi kada kutore chokwadi. Mugara makatoziva. Imimi mutori nenyaya. Kune mufi. Senge munhu akasirwa wana uko teta akasirwa wana. Ndiye achachengeta vana ivavo. Ngoti kwai wana wangu chengetai apa. Hamuna kuno mumwe munhu anotora vana vapi? Vana ivavo. Ngoti makatopiwa already kuti wana wangu wachengeta. Isu mangwani tikachengeta munhu wedu. Tipedza kuchengeta munhu wedu. Wana tiri kukupai mochengeta vana ivavo. Esandisuka kunzwa history yekuti mwana afa, mwana ngaarore, ngaakure, arore mukadzi wake, aite mhuri yani yake. Icho chete chandinokwanisa kutaura baba. Alright. Inini panapa ndichite zvara. Murite zvara. Ndini wataurwa nawa kuti ndakasiwa ndiri Samarinda panapa. Alright. Unosara achiona kuti wapwera wari sei mutana. Alright. Saka sezvo muri vatezvara hamuna kuona kuti makatadza basa. Kutadza kwangu hana kuona, asi dai ndakashedzwa ndiitadza kuuya. Dai ndakatadza shuwa. Saka dambudziko rakaitika ngerekuti ndakazongozwa kuti munhu hakusisina. Makazvitambira sei pamakanzwa mashoko? Ndakarwadziwa. Because mwana waiti nguva yese waisvika kumba. Pamwe achitombotaurawo maproblems ake ayari kusangana nawo. Ndichimbowagarisa pasi kana nyangwe naiye mukwambo panapa. Vakatombosvika ndikambowagarisa pasi. Ndikatovapawo futi mazano. Ekuti aiwa dai. But hake kuita mukwasha waindokundikanawo pamwe mari anga asina. Asi mazano ndaimbozamawo kumupa. Sababa kuti dai magadzirisa apa neapa neapa. Kuti zvinhu zvidini? Zvikunakirei. Pandavhunza mama vekutanga ndikavhunza sekuru ndikazouya kwamuri Tezvara. Ndaona kuti mese maamuchizama kutaura kuti aiva munhu anoti kana akasangana neproblem aitaura kuti ndikusangana nechakati otaura. Chokwadi. Chii chakazoita musiyano pane zvese izvi? Ndio mubvunzo wangu. Apa inini kuti hakusi kuti chijairiro chekuti mama angoti anotaura. Mubva maregera kuteka serious nyaya iyi. Inini ndiri kuona sekudaro. Ngekuti kana iwo wana mai handifungi kuti pawakawana zviri kuitika izvi. Dai wakaziva kuti ndio pachasvika nyaya. Handifungi kuti wairamba wakarara. Noti ndanzwa waitadza kumupa bhiro. Waitadza kumubuditsa kuti iwe buda panapa tigadzirise zvinhu. Saka wakangofungidzira kuti dawaizi pamwe chijairiro sezvataurwa neava kuti akangofungidzira kuti ngezvemazuva ese. Ndiwo maonero ayandakazviita. Alright. Saka hamusi kunzwa mhosva here manje? Inini wacho kuita mhosva.
nevakamupa kunyanya vakamupa bhiro vakati nyora. Alright. Mhosva inogona kunga iripo. Ngekuti pakada kutsvagwa hapo mhosva inogona kuwanika. Ngendaa yekuti zvinhu zvakaitika pamukuwa. Munhu akati ndipe bhiro. Unofanira kuzvibvunza kairi kuti bhiro inoda kumboshandei neusiku. Anditi maona. Saka ndipo pano apa wakarasikirwa. Ende dai kuri zikuru kuti murume wacho anga asipo panapo. Zvaigona kunga zvichiwarerutsira kana kuti kurerutsira murume wacho. Saka murume wacho anga aripo. Ende wana mai wanga waruziva kuti pane murume wacho. Muri kubata. Saka ndipo pakazoenda koti nzve pekuti awo zveshuwa kurupiwa mhosva wano waigona kuipiwa. Ngendaa yekuti panenge pakubvunzwa mibvunzo yekuti imimi wakakumbira bhiro point munhu mukatadza mamufungidzira kuti tada kuishandisei. 1 plus paakateera uko murume wacho anga ambori papi. Iyo waibva wati tati anga ari makati. Makadi kumubudisa. Inyaya idzodzo. Saka paigona kuita nyaya yeshuwa. Saka inini semugadzirisirwo yanga iri kuitwa munin'ina wambosvika kumba uko Makusena achitaura kuti mukoma nyaya ndambomupawo futi idea yekuti shamwari tingagona hedu kuti paitwe postmortem because kuuya uko ndakaita inini pana. Ndini ndakashedzwa sababa natete wangu ari pamberi apa. Ndikapinda mumba umu vatashedzwa nemapurisa vatapinda tiri 2. Tisi takazemena munhu body. Nemapurisa pamakapinda padhoo muchivhura dhoo chii chamakaona? Hapana icho takaona. Takangoona iye akangorara pamberi. Akarara marariro anoita munhu. Anga akatarisa hake mudenga. Papasina kana zvatakambona kuti pane zvakamboitika. Ngekuti inini tisati pasati paya mapurisa ndakambopinda. Mumba imomo. Ndibva ndapinda ndibva ndabvunza ndichibuda kuti ini ndinozwa nyaya dzemushonga panapa. Mushonga wacho uri kupi? Gaba racho empty riri kupi? Ndakabvunza wamai wanga uri mumba. Wamai wana kupindura. Hapana akapindura ba. Ndikati aiwa tisamanyire kuti mushonga because mushonga unozika kunhuwa. Urazi munhu uyu maonera yandamuita mushonga futi unobuda. Panguva yanenge ari kutsatsa mushonga unobuda furo munhu kana kuti panotooneka kuti apaitika. Saka tisataure nyaya dzemushonga zvinhu zvinozotipera unyangara mangwana. Imimi taurai kuti maona munhu akadini akafa chete. Ndipo pakabva pangoperawo zveshuwa miromo yekuti mishonga ipapa. Andino. Ndiyo maperere azvakabva zvangoita mapurisa aibva azondouyawo vatazemena tapedza kumuona. Isisu kuona uko ndakaita. Ina anakuona pane pakakuwara. Ngoti mapurisa aibvunza kuti muri kuona pane pakakuwara. Muri kuona zvese zvakakwana. Tichindoona zvese kuti zvakadini zvakakwana. Kusvikira tazongonzi imimi muri 2. Vatawapa madetails. Pakapane zvinenge zvakuzodiwa tinozokudini tinozokufonera. Saka ndipo pandakangogumisirawo nyaya yacho. Pesa ndikuona handingamboregere kuzvitaura. Ndaona pekutanga imba yekutanga. Ndiye waigara mu? Waigara iyo kunoona. Ko umo maigara maiguru wacho. Uye vaigara kuseri. Muchizviona zvichiitika zvamunoti pane zvinoda kugadziriswa here pamba pana? Iya, zvinoda kugadziriswa zvinofanira kuwapo because zvinhu zvakadai hazvifaniri kuitika vanhu muchingotarisa muchingoti zviri normal. Zvinofanira kunga vanhu muchionawo kuti muchizvitarisa nekufambika. Unondofamba muimbozwawo kuti zviri kufamba sei pamwana. Hazvisi normal. Hazvisi normal. Nekafirwo kacho kanenge kari kuitwa. Anofanira kugadzikana ikanga iri problem yake. Pane chimwe chinoda kutarisiswa futi pamunhu. Kuona kuti munhu kungaita kuvhiringika kwepfungwa here, kunoita kuti asambozvitsvake. Kana kuti kudini zvese izvo sevabereki munofanira kundozvitarisa futi. Kushandiswa here, kudini. Handiri muri kuona. Saka zvese izvozvo ngoti mushandi uyu anenge ari kushanda uyu. Pamwe pacho anenge asingatozvizivi kuti ndiri kuitei. Asi imimi manje mune muri wapenyu mune muri kufanira kuti muzvitarise kuona kuti munhu wedu uri zviri kuitika izvi paari zviri right. Ndiri kuona ungafanike kakuda kutarisiswa zveshuwa pane mupambo wangu kangoda kutariswa. Fanike iyo inenge yakuvabereki manje because iye ega anogona kutadza kuona kuti anondoti ndiri right. Munhu paanenge achiita chinhu chake unongoti ndiri chii ndiri right. But vanozoona manje kana munhu akadyiswa
Imimi ndi munotoona hama kuti mafambiro akuita baba uyo asiyana chaizvo nekare. Asi anenge asikachaoniba unenge ari kutoti inini nditori bho. Hai chokwadi. Inini ndosvika John Gasini. Alright. Mukama wenyu kana kuti neafiro. Ndi maiguru namukoma. Alright. Imimi munovati maiguru. Ndiwa naumbatesi togava next time. Alright. Okay. Wekutanga wakashaya sei vaigara pana kwesitanga? Wekutanga wakandorwara wakaenda kumurapi kwaMarika. Bhazi ndofa vatira mukoma kubasa vatamudaidza kuti mukadzi afa vauya vachengetwa. Vakatora nguva yakareba sei vasati vatora wechitu? Wechitu wanga atopo. Wanga atopo. Pakafa kutanga. Wanga atu. Okay. Asi anga asati anyasotsakana wangogara pana paindogara maminisi aidzoka kubasa risina. Alright. Okay. Wechitu wacho? Wechitu pakashaika wekutanga. Wechitu anozogara pana pakavadzoka avaenda kubasa. Aenda kubasa uyu maiguru ashaika